Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanka kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gara subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nas Mure Zimbabwe tabigranya norwadza nyeno sarisa ya Mary Mubaiwa uyo rukunzi akaadmitwa ku St. Anne's Hospital arunzangani mu hospital kuva musi wa 11 January akaadmitwa askunzwa zvakanaka so zviri kunzi hearing yake court hearing yake yaitirwa ku hospital kwanga akaadmitwa zviri kunzi high court judge pisirai kwenda svika ku hospital an hour after lawyer Mary Chiwenga Beatrice Mutetwa asvika Mure Zimbabwe chinzwanga accompanied by a police officer and an assistant. So zviri kunzi Mary aonekwa kuti askunzwa zvakanaka, she is seriously ill. Sonya yake ya postponed kakandwa musi wa 14 February. Mure Zimbabwe lawyer wake Beatrice Mutetwa ataura iye achiti kutaura kwatiri kuita Mary askunzwa zvakanaka ane multiple complications and she's always on very heavy medication. Mure Zimbabwe nyanorwadza nyanosirisa zvanzi makumbo ese akazvimba plus they have turned black kuratidza kuti hapana ropa rokutenderera zvinzi ndo same zvakaitika neruoko rwake rwakazobviswa zvirava zvokuti anogona kuamputetwa makumbo ese ari 2. Mure Zimbabwe nyanorwadza nyanosirisa Mary Chiwenga ari kupomerwa mhosva yefraud and money laundering zvinzi ane mari dzaakabuditsa dzaisvika kuma 1 million Mure Zimbabwe dollars chienda kuchina pamwe chete nekusouth Africa mugore ra 2018. Nyanorwadza nyanosirisa tingazive kuti zvichapera sei. Tinenge tichikupai maupdates pamusoro pehealth yaMary Chiwenga. Tonyaya tatavigira muzvana nhasi tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.